anganetsa zvake asi ini handimutye. Ndongodedza mweya mutsvene uya tikunde Satani, mweya mutsvene uya tikunde Satani. Satani anganetsa zvake asi ini handimutye. Lucifer anganetsa zvake asi ini handimutye. Ndongodedza mweya mutsvene uya tikunde Satani, mweya mutsvene uya tikunde Satani. Jesu akasiya taura asati aenda kudenga, mwanakomana akarayira asati aenda kudenga. Ndoenda kudenga ndichisiya mweya mutsvene, ndoenda kuna baba vangu ndichisiya mweya mutsvene. Rabhi akasiya taura asati aenda kudenga, mwanakomana akarayira asati aenda kudenga. Ndoenda kudenga ndichisiya mweya mutsvene, ndoenda kuna baba vangu ndichisiya mweya mutsvene. Hama yangu hama, dedza mweya mutsvene, uchimuka kuhope dedza mweya mutsvene, mukufamba kwese dedza mweya mutsvene, mumigwagwa mune tsaona dedza mweya mutsvene, kumabasa mhepo dzinosimuka dedza mweya mutsvene, kudzinga mweya yemadzinza dedza mweya mutsvene, zvirwere zvenyika dedza mweya mutsvene, kuzvikunda zvese dedza mweya mutsvene. Satani anganetsa zvake asi ini handimutye. Lucifer anganetsa zvake asi ini handimutye. Ndongodedza mweya mutsvene uya tikunde Satani, mweya mutsvene uya tikunde Satani. Satani anganetsa zvake asi ini handimutye. Lucifer anganetsa zvake asi ini handimutye. Ndongodedza mweya mutsvene uya tikunde Satani, mweya mutsvene uya tikunde